Tinokutokezai mabuja kana kitsa tauya nhau dzanyasi zuwa rechimakumi mairi nopfumbamwe mumwedzi uno wachiwabvu. Tiri kutandau kunyepai kutoti Jacobo Mudenda aratidza kutoti dare reparamende razara denda rokuita kusaya hunhu. Kureketa kuno agotoreketai kutoti zvandakamboreketa ndichireketa kuti wanhu webato reCCC wakaisiwa kumakomiti webato reparamende wabisiwa. Agoti kwai ndakange ndapuwa tsamba yakanyoriwa naiye Jameson Timba achireketa kuti ndiye mukuru wedare webato reCCC, asi ndazoziva kuti ndiye mukuru webato reCCC. Imi pakaita kunyangariwa kam. Unobva watoona kutoti abisa wanhu wese wari kufungidziwa kuti wari kusaitira Chamisa, wakabva waisa kutoti ipapa Watchman Ncube nowabiache ngavachiunze tsamba ino mazita wawanhu wavo kuti waisiwe mumakomiti mabodziyo. Hede asi pakaita kunyangariwa wanoringa zvemutemo wagoreketai kutoti mureketeri wedare reparamende aribe mvumo yokuita zvaari kuita izvozvo zvokubisa wanhu vanenge vaunziwa nobato rematongerwo enyika. Ipapa ndipo munotoona kutoti pakanyangara azomunyepa mbani kuti Jameson Timba ndiye munhu webato ari kumirira bato reCCC. Mbani azomunyepa sei azozvibvuma izvozvo. Ipo palibe nyaya yakaendeswa kudare kana kuti palibe zvimwe zvakaitiwa. Unobva watoona chanja chopfene kuti chakaita kunyangariwa chaiko. Sei aribe kuita zvibodzizvo paakanyepiwa naChamisa kuti inini ndini mutungamiri webato reCCC munotetekera ini. Akazviramba akati tinoita zvatinoda tikandonyepiwa naChabangu zvatoita. Zvatopachena kuti sei Fadzai Maere naRusty Makam wakaramba warimo mudare reparamende. Heno wakarambawo warimo wachiitira matumbu yawo akuwazvimbira manje. Charamba edu takatoringa ipapa. Kuno komiti inoringa nozvomitambo yodare reparamende yaenda koringa nokumema nokusuzuna kuti nhandare yebhora National Sports yakambomira sei. Kureketa kuno wahwadziwa wachiringa. Tiri kufara kukunyepai kutoti ipapa gore rino rine zvimwe zviri kuitika. Kuno mumwe webato reZANU-PF anonzi Blessing Geza agoburika ari kureketai kutoti Chabangu akaita zvokuseenzesiwa nobato reZANU-PF kuita kusikinya tukono nokubisa utongi hwanhu hwanga hwaisiwa. Rekai tione kuti acharamba aripo chere kubatira cheri kana kuti zvichambopera sei. Tikaenda kumatare Nevere Mutsvangwa kwai ipapa achazopuwa mutongo waChemuso wechishanu nokutoti nyasi kwapinda mumwe mutongi akatetekera nyaya yacho. Tichagombwa kuti zvinenge zvichakaira sei. Kuno waChina washanu wapuwa mari yechoupenzi inoita 200 wemari yokuAmerica nokuti kwai wagoenda kopisa mutumbi wemunhu waribe kupuwa mvumo. Apa pakaita kunyangariwa apa nokutoti mutumbi wemunhu unogopisiwa sei kana vanhu varibe chekuika. Heno zvazviri kuitika ipapa rekai edu tirambe takaringa. Kana ari munhu musvinu ngoziyo ngaiende kowabhura kwasha chaiko zvisvinu. Uyu ari kuzviti ndini king munhu mutapa kwai ipapa agotonyora tsamba yekuenda kudare redzimhosva achiti iye gurukota rinoringa nozvokutongiwa kwematunhu riribe kutetekera zvakareketiwa nodare. Dare kwai ragomuita kuti ndiye agoite kunzi anzi ndiye mukuru hwaana mambo wese munyika medu muno. Palibe ari kuziva kuti zvinombotekaira sei ipapa. Ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichiendako kuti ndokupi. Apa wiki nerichivhayo agobuda ari kutopaumba hache kutoti kwai ndini munhu akareketa namunangarwa kuti munangarwa abvume kuti
Starlink ipuwe rezinesi rokutepfenyura munyika. Mabuja dai kuri kuno dzimwe nyika kana mutungamiriri wenyika akutotandanisiwa ipapo pachigaro chachecho, kuno apa wanotoita kupaumba kudada nazvo izvozvo zvinhu zvakaita kunyangariwa kudando. Ndosaka makaona kureketa kwomutungamiriri wenyikako akachireketa kuti kwai ndakazobvumira Starlink kuti ipiwe rezinesi ari ndiye akaita hwii kuti Wopotrazi waite zvawanofanira kuita. Mabuja hwendo huno rikedu tione kuti zvichaperera kupi. Nyasi Jacobo Mafume afuma kupa mamiriro guta akapa anga ari kundoreketa zvibodzizvo zvokuchema-chema kutoti zvinhu zviribe kuita zvisvinu munyika medu, asi abva aburikapo kare ari kuparura dzimotika tsvinu itsva dzokutakura manyara pokare notuma TOB pokare notumwe tunhu tokuseenzesa kuti guta richene. Ipapa rega hedu tirambe takazviringa, asi tiri kuona kutoti paribe chazvinoita nokuti zvanyanya kuita zvishoma pokare wari kutadza kuita zvimwe zvinhu zvisvinu zvakanaka. Anonzi Lenimo Jonasi akaita kufarirwa chaizvo kuAmerikako pamutambo waAmerica Got Talent agopuwa anonzi Golden Buzzer. Tiri kumutenda tikuti makorokoto kapuwe mari mbiedu kapuwe mari. Tiri kundohwadziwa mwe wadokera wari kundohwadziwa padande mutande kuti zvaari kureketa zvo ari kusona mabhodhoro pokare nokureketa zvinhu zvinoita kuti wachena warambe wachindofunga kutoti kuAfrica kuno vanhu vari benzero. Rega hedu tirambe takazviringa izvozvo, tinenge tichindoona kuti zvinopera zvakaita sei. Zimstead munhu imwe nyaya waareketayo kutoti makwiriro zvinhu pamari yokuAmerica pagore nepagore asvika zvikamu 3 nokadimbu kubva muzana 3.5% pachirungu, wakati makwiriro zigi ari kumashure nombiri kubva muzana -2.4%. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Apa wareketayo kutoti munhu mubodzi mwedzi uno anga ari kuda mazigi 400 anoribodzi 401 zig kuti atenge chikafu chinokwana munhu mubodzi. Kawai munhu mubodziyu kuti anzi munhu uyu muromboba anga ari kutoda mazigi 624 624 zig pachirungu kuti anzi munhu ari muromboba. Pakaita kunyangara apa. Rekai tirambe takazviringa kwazvinoperera. Womutambo wari kuhwadziwa fani nyasi kwaburika kuti kwai anonzi Scott Kamwise akaita kuita kuvhiringidziwa akapondiwa heno kuti mbane agomupondayo. Anga ari kutamba mutambo wekiriketi kuno kukadomaku ndokwaigara kuno zvaita kunyangariwa, mweya wache ngauzorore murugare. Ipapa tiri kufara kunyepai kutoti chikwata chovatambi webhora chakadaniwa nomurairidzi wonhabvu muZimbabwe kwai chakamira chakadari. Kuna B Donovan, kuna M Mapisa, kuna G Chitsumba, kuna G Takwara, kuna T Hadebe, kuna B Galloway, kuna M Garanganga, kuna A Mbeba, kwai kuna G Murwira, kuna S Marodza, kuna D Lunga, kuna M Munetsi, kuna A Rinomota, kwai kuna J Zemura, kuna W Musona, D Musendami, T Lukwesha, J Puti na T Maswanise, pokare na T Kadewere na T Chirewa na D Mapfumo, pokare na T Machope. Kaitwa shwire tusvinwa komana apo wachagoenda kofundira pokare nokuzoita zvokutambako. Kaitiringe pasi rese kuti pakamira sei kutandira imo muSouth Africa nyasi zuva rosarudzo kamu. Mukaonawo kama huno zeki huno ZANU-PF no ANC mubva maziva kuti zeki yekwawo aisi yaita kuvuta kuvhiringidziwa aidi vanhu vari kuita kuzhamba nayo aisi iyo yagoreketa kutoti zvakaburika musarudzo zvichatora nguva nokutoti vanhu vazhinji vabudika kuenda kovhota zvatatiribe kuringira kuti vanhu vachaita.
hehede gore rino pakaita kunyangara. Asi mukudandomo nyasi michini aisi yatanda kupfa zviribe agongwisisa. Wanhu wakambomira waribe kuvhota, dzimwe nzvimbo kuvhotako kwanonoka kutanda, dzimwe nzvimbo wanhu wachiri kutovhota nanyasi, dzimwe nzvimbo kureketa kuno wanhu vari kuvhota. Mabuja pakaita kunyangariwa. Tabva taita kuringa kuona kutoti zvagoitika nozeki muna mavhuvhu gore rapfuura, sadzo dzekuchemiwa nachamisa dziya ndo zviri kuramba zvindoitika ipapa. Ahede takawanyepa wanhu wavo kuti gongwarirai panopinda ZANU-PF pese panosiya paita manyongori paribe chainobata chinoramba chiri chipenyu. Tikaiti rambe takazviringa kuti zvichaita sei, asi wanhu wemuSouth Africa wari kuramba wachirwadziwapo kare. Tikaiti goramba hedu tichiti kunyepai kuti zvinenge zvichikaira sei. Tiri kufara kunyepai kutoti kambani yeStarlink kwai yabvumiwa kuseenzapo kare munyika yeBotswana. Makorokoto SADC iri kuramba yakabatana. South Africa ndiyo yega yakusalira manje. Nyika yoMorocco kwaipapa yaita kufadza nokudadisa kuti yakutengesa dzimotika dzainogadzira munyika maomo dzinopfuura mabhirioni 14 pagore. Tiri kuzvitenda izvi wandozviita basi mumakore 15. Warume dai tiri isu wakomana tiri kuita kuphaumba, tiri kuita kufara. Asi regai hedu tirambe takazviringa izvozvi kuti zvinopererepi. Tindori panyaya dzomotika ipapa kwai kambani yomotika inogadzira motika, idzo motika dzomabhatiri dziribe kana kuseenzesa peturu yo BYD yokuChina. Kwai ipapa yagoreketa kuti tanhadzira manje motika inokwanisa kudhiraivha makilomita zviuru zviri 2000 kilometers pachirungu yandozara kabodzi. Ikadandika inenge yatikonera izvo. Tinokona kutekaira kuenda kumamisha kweduku, kuuya kwaMutoko, kubenhuka kwaHarare, kuenda Nyamapanda, ugotekaira kuenda Bulawayo, ugoenda nokupi Mutare. Paribe kana mubodzi ambomira kuti ndoda kutsvaka pano magetsi. Ndo zvinenge zviri zvezvinoka izvi. Tikaiti zvione kuti zvichaperera zvakaita sei. Mukugumisira chikwata choBayern Munich kwaipapa chagoti Vincent Kompany ndiye ngaaende koita kompani ikweyo, achivakombanisa wakomanawo kuti waite tusvinu mukutamba kwawo nhabvu. Aiwa tikuti mushwira tusvinu. Tikaiti gumire pano mabuja kwanyasi, ndini wenyu mhandu wewo nhau.